Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. South Africa, oh, wakana wasumudza sei? Ndakazowafonera ndikati wakati kuni ndikati hamuzondibatsira pamaproblems andikusangana nawo tapera nari kuitikawo mudzidzi wakatwadza ndiri pasekuru makazitambira sei baba mwana achifona? Takazitambira kuti kana awana kunoita kuti nzira dzake dzifambe zvinhu zvakanaka chaizvo. Wakati muningi nahandi ndikati bamuni nahandi nguva yekufamba vaviri tikubetserana makunzo anokumu. Handitika zvakanaka baba, ndafara nekukuona. Handiti mwana wenyu akauya pano pasikuru achapona wakataurawo matambudziko ake anosangana nawo mukati meupenyu hwake, zvichida mamwe acho munoti azive mwana wenyu. Handitika akauya akati asi baba vanenge vasiri kuti simudzire musoro. Zvichida sekuru ndo vakazoti aiwa vabereki vanofanira kunge vari peri rege tidzokona sekuru inini pandakauya pana ndichiona muzukuru apa kuZouth Africa ndakamusiya ari mumwe chete kuona nhasi baba nababa munini vauya mudare makatsira papi? Ndinotenda mukoma Robert. Isusu chenyu chatinenge takatarisa mubereki kana akanzwa mwana wake achichema ende kubuda paTV ndinoti nditaurisise semushe vanhu vanofunga kuti chimwe kupa mukufumulana. Munhu anoti ndiri kufumurwa anenge akabata pakaipa. Asi mubereki ane rudo nemwana wake. Ukaona mwana wako bosi nichandoziva chokuti mai nababa ukanzwa kuti azvinei kuti ndinganga kana ndichii, because ini ndingagara muno mwana wako ndofanira kutarisira kuti kuye muzukuru handizvo. But ukaona mwana wako abereka alolewa walambiwa, alolewa walambiwa, walolewa walambiwa, kana kumprofita amai vemusha vanoziva kuti ini ndini ndakazvara, kana kuti baba vemusha anoziva ndini ndakazvara, unobvunza kuti kodai dambudziko remwana uyu chii? Handitika. So isusu tinopa vanhu mishonga. Mukamubvunza musikana kuti sekuru anogona kungomuka kuti afakiwa anopenga, ndinongogogodza toto makaya kuzorara here panapa kana kudya nyama yembuzi. Nokuti isusu mutemo wedu mukoma Robi kana tapa munhu mushonga tinomuudza kuti hatina basa neufu wako, hatina basa nemuliwo. Inini ndikakuudza kuti dare rangu rikuda nyama yembudzi, mbudzi iyo ichapera chidyiwa nehama dzako dziri kuuya pano, kwete dzekumba kwenyu. Hama dziri kuuya panapa dzichirapiwa panapa, nyama yembudzi iyo ndo dzichapedza kudya. Ini handina mbudzi mukoma Robi, handinoisa sango kuti idyiwe nemakudo. Ndinoti mbudzi kana ndikashandisa newe, ndikashandisa rope, ndikashandisa mafuta, asi nyama yacho ichadyiwa nehama dzako pano. Anoti handidye nyama yembudzi zote zake, anoti handidye nyama yehwai zote zake, iye ndiye anoenda kwatakadura. Asi ini ndinobika sadza pano. Muriwo wandingatowedzera inini ndi mapapu yamombe ndiyo anoita chipi pasitolapo. Ndinodhiraivha motikari yangu kunotenga nyama mapapu yembudzi yengombe kuti vamwe vasingajevai vajechi mapapu yangombe. Asi chokwadi chiripo chokuti ndakataura ndikati asikana gezai mushonga yedu fukairai zvauri kuda iwewe kuti vakuudzwe, because mhepo zvainoita kana ichisvika mumusha inokupasanura baba, amai, muningira, mukoma kuti musabatirane. Hatitika kana muroyi akavagara ari baba tinofungaidza mishonga kuti baba uyai mbatiwe, abadiki uyai muite sei. Kana ivava vapedza dare ravo isusu tinoda kuzosi chino chakakanisa mwana chii, asi kana ndiwo amabala akatazwa kuti abate dare kofini. Alhamdulillah icho chatipseke mukoma Robert, because mumwe akagara apa akati atidabva kwapasta inini mukundipuba uroyi, ndikuda kuziva chapola kuti ndini here muroyi. Ndakati inini handisi kuziva, but achapola kunoko vari kuti abo usati babata mwana imimi
zvikadzi ndingabate mwana wobuda akaterere kamusikana tataiwa akaterere ndiko bati mwana wakakabereka asati akutaudzai ende mimba musati mamubata nhasi ndikuti batai mwana zvikazii ndatigone kubata tatishuwa ndamugone kubata chekutanga ende amunogeza handiti nekuti ndandaona kuti pakati pemakumbo yawo pane zvavasiya vandiitira saka ndakati endemo netase sopa akanogeza mvura yakanopindawo nepamutsetse pane mushonga wawo inini mushonga wako wakanopindawo ipapo ndobva zvanopisana shamwari dzavo dzese dzikauya kubvira kiti ibonga ndikanza ndikati mbuya ndaona munhu kumenyu mune dzara muri kuchema zvikati kubva zuro mbuya iyoyo amene ndiye kuberekwa ati kubva zuro handisati ndadya ndine zara ndikati chimbonomikirwa iporiji panze vachipedza kumikirwa poriji panze shamwari dzese dzakalasika nguva dzakauya 2 kiloko ukomarombe kuti dzive 6 kiloko dzaka 2 kiloko saka ndinongotenda nababa kuti vakuta mwana hakusi kuti vamukuta pachinhu chakaipa vamukuta kuti matambudziko mwanangu sekuru itai basa makasununguka tiri kutotambura nai mwana kushayiwa zvaari kuda saka isu tikufara kuti zvaatsvaga atiudza tatsvagawo makomiri tauya kuti tibatsirane nemwana ende havasi vese ana baba anouya kunouya vanhu vechikadzi ndatovhunduka kuti tiusikana baba akauya ameno pamwe akaanongedza uroyi saka isu totenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala ivo aiwa darere muzukuru wako tiri kufamba naro kana ari kukwasha achiona andati zvarake vari kufanira kuti zvifambe musha inini ndiri kuti baba nabadiki kana mwana akambofamba pachimutambudza achapolari kuti zvabira handiti pane mashoko eramuda kutaura ubaba mudare rino tisati takusiya zvenyu maoko asekuru mashoko atoda kutaura mudare rino ndeyekuti zveshuwa mwana kuuya kwakaita kunouku idambudziko takambofamba nayo kaipana sazita azvanzi yangu nezita ratakamutumidza tikambozama kushireketa kuti kudai zvingaita nani ukaenda nerukweza pai monodi tikaita nana sekuru vake asi tiringoona dambudziko racho haritsi kudii taita kumaprofita mari dzinobuda tiri kuzama but zvaramba kupera saka paangotifundira kuti havana baba itadiri harare fambai makadai tikatofundira nabamnina vachina vamwe vasara kuti indai munohwa kuti zvingapera sei kuti mwana vawane kugara hwakanaka asiri yoga kuna vamwe vakawanda vari kukumisha vari kundotambudza vanogwara nepfungwa dzichaidzo vamwe vakangorovoga vanenge vagere kana isuwo kudlafuma hapana saka tati hazvingakoni regai tisvike tinoona kuti kwasekuri kunobuda svipi ndokusaka tiri pano ndinokutendai baba munini mashoko aminawo pamwe zvitima kombunyikidzwa kwangadzi handibunyikidziwa hana utombunyikidziwa because chirongwa ichochi chika ipapa pata chine urongwa humwe hwutoti magadziro totoita magadziro tizoti magadziro ambuya avatete zvinhu zvazvautotikanganisa chi kuti direction chaende tatisandishasii saka zvatanovera kuna sekuru tonobva kuti titisu tine problemu nokuti nyange kuti tiri pabasa kubva kuna mukomwende ndiva mukuru ivavo navamwe vasara tizivi kuti ndezvedzinza kana kuti chinya hatitombozivi saka tinondoti ndomusikana toti zvitsako akatouya akati havana kubatana nababa vangu kusabatana kwachona ikoko kwatinotorereka ndekokuti sekutaura kwandaita kuti kuda ndezvedzinzi here kana kuti kuda pane rimwe zimweya richitidhonzerana kuti pane chakanaka poda kubuda chakanaka paipa rovharizikukonana handiti ndosandoti ndozvaakati aitochema chema achiti havana kubatana takati aiwa kunongouya kunonzi kwasekuru achapoya ndikatimboona kuti zvinoita sei avabatana ka nyangwe vasara kupa uri kundofona mafamba zvakanaka mapinda abzati apa hapana chati chaita hapana chati chaita saka kuna dare renyu raita sei handawikwa tinokutendai sekuru indakokusiyirai muri alhamdulillah kana paine zvine zvinge zvichidiwa pamberi apa ndiri padhuze
unongondibonera aiwa azvina kuti baba vacho ndo andabate aiwa ndinotenda chaizvo chinodiwa chokuti handiti vanhu vanenge vachita achironga magadziko ati magadziko hatizoti magadziko echi nakuramakuva kana olright saka iso tinongoti isusu kazhinji tozipa Mwari nevadzimu vavo nokuti iye wacho futi anoda kugadzirwa wacho ndiye anofanira kuvhura nzira saka iye akati akafushiriwa iwo bva fushira magadziro acho saka ari kubva kuenda kupi asi kana akapigwa haiwa ko zvazvinoita ndezvekuti zvinotangira kuvana chinoita vanhu anosvika achiti toda kurapwa mudumbu handiti mumbu wozobatiwa uroyi oti toda kurapwa mudumbu wozoona kuti aiwa ndakataura namwana amai ndikati kana tichirapa munhu wekenza handitika ndinofanira kuziva kuti munhu watikurapa ibibi munoviga chimwe chirwere tisunungurei kuti pane zvimwe zvirwere zvakatokota saka izvo totopa Mwari kuti Mwari sunungurai vanhu vese isusu tiri kukumbira kuti tivhurirwe nhasi uno mwana panzvimbo yekurapwa iye kwakuchirapwa ane chirwere chepfungwa kwakuchirapwa munhu ane chirwere chebuka kwakuchirapwa munhu ane chirwere chemudumbu kwakuchirapwa munhu ane chirwere chekenza saka tinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala nekuuya kwake nekuona matv kana kuti foni vanhu ngavadzidze kuti mwana haudziwe kuti usatore foni ati usatengere mwana foni unasi uno baba vadaidziwa nekuda kwefoni ndo yakaona achapola mwana akatengenda nosvika kuna achapola asvika pana achapola akaona kuti kune vamwe vanhu akutoita kuti ini ndanani akati saka ndikutosalirire ini ndati mukomaropi kana yakwana time yangu ndinomuka kubhedhulumu kwangu kana 3 kiloko kana 4 kiloko kunonoka kuti ndonguva iri kufamba zvekwenyu kamuka ugese mishonga ufukire mishonga izvozvo handina basa kana kutomudza kuti iwe hatisi kuita kuti handisi kuti ini ndikuda kuti nditaure nyaya handidi nyaya ndokuti kuti endotora mishonga wakati ufambe nawo nguva yakwana mishonga wakati kana kutomuka inini mali mwesu sote yapera ndakangosvika akaona ndatobatidza moto kane ndiri kugedhuku ndiri kutoita zvatukuita se ndikutobikira polichi ivo vari kuhopa ndikolonoti asi ndii ndaudziwa kaloko ndokubika polichi alhamdulillah saka izvozvo ndokuti Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anondituma kuti ndizvire tsitsi kune munhu ari kurwadziwa saka vanhu vanonditarisa kuti sekuru chapola vanoita nezve ini ndinobatsira munhu pazvirwere ndinokumbira majini kuti vandibatsire kuti munhu ndingamupe mushonga upi ende munhu anoda kuitirwa chii saka munhu akataura kuti tiri kushupika mbereko munhu akataura kuti sekuru ndinabirwa munhu akataura kuti sekuru ndinoda kuuchikiwa munhu akataura kuti sekuru mumusha medu mune mhepo inosiri kutaura mukomarobe ndikusangana ndizvo zvinorwadza ndikusangana ndimunhu ari kumanifesta kuti ndimoni ndiri kutaura kuti inini ndiri kutoda kutodya nyama saka ini zvese izvozvo ndongoti hayi uchadya waunoda bani uchamuchira panze ukangopinda muroyi kana satanisti ikangopinda pagedhe apa ini ndinotaura kuti stop zvadira kugodoka ikokweyo kutaura haiwa munhu akutaure zvese zvese ndinotenda ana baba ini ndakusema makwani asimbeaepoza ndakamboita urukuro nemwanasikana wenyu kwenyu zviri kuwa sekuti kwazvaita kuti vamwe vari kugwara ona kuti mwana mwanga achitawa kumupilo okay hanzi chiwe baba titizive kuti chinyi anoita sei sekutaura kwandaita kuti takamboita hurukuro nemwanasikana wenyu akataura zvichoko iye ane dambudziko rake akataura rake dambudziko ndobva apedza akati asi ndapedza ranguka ndimbotaura zvichikwama kwedu kune zvakadai vanorwara nepfungwa vanongozvarwawo nezoti akaeremara zvakaita sei zvakazodii haisi secret handiti mazvoro kana uida kubetserwa hapana secret nekuti takapedza zvikwake takati akataura saka mutotenda mwanasikana wenyu auya pano akubatanidzana matambudziko enyu ese ndozvati anenge akatowanda munogona kutozoti makubatsirwa nasekuru mukanganwa mavo handiti asi amunenge mafunga nezvamunenge mafunga mukana ndiwoyo zvimwe vanogona kusauya panguva dzinedzi vanogona kuzoteera chi
nekufamba kwenguva asi mauya chiisai misoro yenyu isi pamwe chete pana sekuru mochema kuna sekuru motanga kusunungurwa zvishoma handiti mazvona nevari kuva munenge ende haisi sikiriti ndosaka muri kuona indiri pana hapana kana kuti zvokuzonziva manozoti kwamakaenda ikoko aiwa ndosachita basa redu pachena kana mwana wenyu paakataka kutaura muchapaona futi nezvaakataura kana akanyepa kuti apa wanga wakuwedzera iwewe handiti mazvona asi chinangwa ndichekuti mutise mupone saka mukana mune maona kuna sekuru mapinda madzoka muno chemai zvise kuna sekuru nezvimwe zvamunenge makangana kana mukabvunzwa nevamwe tapinda tavati zvakazvakati anogona kuti aiwa wasiya zvakati modzoka futi muchirichi muchiri pano tikaona kuti pakrismas ka mozotishedza kumusha kwenyu kuti uyai muone zvatiri kuita kuno mabiko anonakidza amabiko anonakidza kwete kusangana panhamo chete hazvinakidzi tikasati titsogona kuzopa excuse aiwa hanguva yamatifonera aiwa tine zvekweduwo zvatiri kuita asi chinangwa chemwana wenyu nechinangwa chekuti muri pana tiri kuti muri yenyu mubatane kuti upenyu hwakanaka handiti ndatendawo Newsbeat TV. baba ndirifonera muchitsvaga adresi hamuna mbondudza kuti kana nini muda kundiona wani naisekuru munhu atonifonera makuseni ndoda kuenda kwasekuru achapola havasidaira foni tudashi adresi ndakatoona kata nditisi ndikutumira adresi ndakatotumira adresi ndotozoya panapa munhu akutoziva chiti handiniyo amapachi amapa adresi nawo handiti aya ndopakanaka wakandiyavua zvati ndirirait wabva kupi ndabva kuSouth Africa. sapa watopinda panga uchitotsika basi Tsika bhazi rapinda muno muna 6. kuri sei joni Joni maproblems oga handiti akamira sei maproblems maproblems aripo ndekuti ndichitanga nyaya yangu nyaya dzezvinhu dzakawanda asi nyaya yangu yandanyanya kufambira panapa inyaya yemwana inini nemurume wangu handigere naye izvezvi takutokwanisa 5 years hatina mwana asi mwana ndinaye woumwe murume and then iye anewo vana 2 nemukadzi wake saka isusu patiri vaviri hapachabudi mwana kana ndichiti ndemukadzi wake vachiri vese Like, saka ane vana vaviri nemukadzi wekutanga ndakafudza kuti mabarika handiti ane vana 2 nemukadzi wake waive naye ndine mwana wa 1 nemurume wandaindinaye handiti iri ndiro wazoita pekupedzisira handi mamwe acho ari kunetsa right inewo ndine history yeupenyu hwangu yelife yangu pandiri panapa ndaita mamarriage 3 yandinayo ndeji 3 ende mumamarriages munoitika zvakawandisa saka ndonatsa kuti pamwe kuda pane ari kundishandisa here kana kuti ndiri kusanganawo nemarong person handisi kuziva nekuti ndakati ndiri kuchikoro ndaform 2 first term ndibva ndadanana nemukomana zvekuchikoro zvezve wemuvillage saka mukudanana nemukomana wemuvillage uyo pakaita umwe muprofita aipinda chechi aipindwa navabereki vangu akabva andidawo but ini ndandisingamudi saka takati tiri pakupinda chechi papapo ndobva azongoti tiri kuchechi svika ndaona kuvasikana pane pane vachatevera kasingagumi saka vasikana vese vanofanirwa kuita sei kubatsirwa saka takabva tabatsirwa sevasikana ina ndaziva kuti ari kuda kubata inini sekuti nandakamuramba ndichida uyu saka akabva atipa muteuro chandiri chiri kurememba chekuti akatipa muteuro wokugeza nokudira mvura iri pamusoro apo mvura yobva yaerera yega saka paakatipa muteuro yawe ini ndakabva ndamira kutevera manje handina kuzotevera kakona ndakabva ndamira kutevera saka semunhu anga ari musikana ndakabva ndazobvunza mama ndikati mama ini ndaane mwedzi ndakavaza pachine 2 months ndikandane 2 months handisi kutevera ndibva vangoti pamwe ndozvinoita vasikana ivo auna munhu wakamborara naye ndikati handina
zvinoitwa nevasikana pamwe uchazoteverawo next month iye haana kutevera. Saka iye nekuverenga kwake kwaaita mwedzi yaaida pa3 months papaya akabva azongoti momusi tiri kuchechi zvikanzi ndikuona kuvasikana uko pane akazvitakura. Ndobva kutanzi vasikana vese indai palaini, akatanga kutinamatira paya. Asvika pandiri ndopakamwa mvura nemuromo nezviyo, ndobva andipfira umuzva zvokufuridzira mvura kumeso. Ndobva ati uyu akazvitakura 3 months ndiye mwana ane mimba. Laki rakatika ndari kuti vabereki vangu vanga vasipo musi uyu. Saka vamwe vakuru vechechi vanga varimo muchechi vakabva vati tichazodzani vabereki vake svika ane mimba yemukomana ari muno futi pai muchechi. Inini nekuziva kwangu ndaizati handinambofera ndasangana nemunhurume kana kutombobatwa ndandisina kana kutombobatwa nemunhurume. Saka ine zvakatondishamisa vabereki vachiuya paya ndobva vakuru vechechi vaenda kumba vakanoti mwana ane pamuviri pacho nanzi ndepanheni. Ivo vakandibvunza vabereki ndikati ina ndachi handina pamuviri. Baba munguziva anti vana baba vanobva vatonzi enda kwakumuridzi wechini wepamuviri paya. Saka ndakabva ndatogwa neumwe vanoti muzukuru wavo ndiye akazi mutongori musemuvhileji ndovaenda neni kunoti tauya nemunhu ane pamuviri. Uye mukomana kuti ina ndambofira ndasangana naye panina ndepani. Iniwo tikasvika kuya ndoramba kuti aina ndachini handina pamuviri. Todzokera kumba baba vasvika vabata shamu todzokera futi mukomana ndakunoramba futi kudzikamara munhu aindiperekedza uyaya asi inini handichazvikwanisi mikana makuramba muchiramba indakutongokusiya iwa maino ndichangokusiya mutangoona zvokuita. Saka ndakabva ndazonosvika kumukomana kandobva ndati iye akandibata. Ndobva vanabhudhi vake vati hai kana makabatwa no problem garai. Apa ndandiri form 2 ndine 15 years. Iye mukomana anga ari form 3 ane 16 years. Ndatoroorwa kapa ndakutogara paya. Saka iye nabhudhi vake vakabva vati iwe chimbomira kudi kurara nemunhu uyu toda kuda kuchipatara kuti anoita sei anotarisiwa. Saka tasvika kuchipatara vanabhudhi vaya vakabva vanzi nemanesi tisati tatarisa mwana uyu tikaona akabviswawo mumhandara chero asina pamuviri mukomana achanogara makore ane chini ane musikana. Saka tauriranai pacheni kana akabviswawo mumhandara mudzokere kumba kana asina mukomana ari kusungwa. Saka ivo vakandibvunza ndikati ndambobviswawo mumhandara ndingava nditarisa. Ivo ndobva vatya ndobva tatodzokera kumba ndisina kuti sei ndisina kutarisiwa paya. Taenda kumbata nogara ava vakabva vati isita kutokupai bedroom kozi matova baba namai. Mukomana uyauya manje akabva aenda it was 2008 pakaita Diamond. Tatu baba namai abva aenda kwamamutare anowana Diamond akaona mari yakawandisa ndobva auya akatonoroora akatenga zvipfuyo pamba chinyi zvese but hatinamboita kana 3 months. Mukomana ndobva angoti hanzi kune kwandoda kuenda but handisi ndodzoka rini. Ndikati why? Zvikanzi kuno kwandoda kutoenda neudiki ini ndakabva ndangoti okay. Saka ivo kuda vakaona kuti nyaya yokungoti munhu angoti kune kwandoda kuenda haishandi here. Ndobva ndangoti momusi takarara pamubhedha ndobva aburitsa uyu mushonga wanga uri muchipepa uri pasi pepilo kudai kuti nditi vanga vakazviplana kana kuti papa ndina kutozvinzwisisa. Ndobva vaburitsa mushonga uya zvikanzi ndiwaisa mushonga uyu uda kutondiuraya zvazvokungofuma nyaya zvezvi. Ndikati ndoisa mushonga ndamuwana kupi nemushonga wacho handitozivi chero mai vangu havana kundidzidzisa kubata mushonga. Svika mushonga ndewakunyaya ndobva yatokura paya svika waisa mushonga mumba chinyi ndobva mukomana atorongedza hembe dzake ndobva aenda ndobva ndasara. Saka ndakasara ndofunga ndakangogara kuda kwemwedzi ndobva ndatoudza vabereki sekuti mai vangu vamuse muvhileji vabereki ndobva vatidzoka imba yatoputika 1
imba yatoparara. Apa mimba iyaya zvokunzi mimba hazvina kuzombobvunzwa, handisina kana mimba yacho. I think takagara 8 months nemurume. Ndobva imba yatopera, ndobva ndatodzokera kumba. Ndobva ndazororwa nochitu wandiri mwana naye. Uyu aita zvokubatsira vanhu zvekuprofita. So mukuprofita kwaaita imomo aiti munhu angu achiprofita kana ari musikana kana kuti ari mukadzi, chero ane chimwana iri mvana anotodanana naye. Saka taigara tichingokunana mumba nenyaya yekuti waise iwewo uchiti kana ukabatsira munhu unobva watodanana naye kusvika zvekuti taparadzana. Iyi yandava iyi tiri kuwirirana zvisingaiti, zvese zviri kufamba zvakanaka. Problem yazovapo yanyaya yemwana manje. Apachina mwana. Takati tiri kuSouth ikoko, taifambawo kune dzimwe n'anga tichipiwa mushonga tichimwa tese. Ndiwo mushonga taingomwa zvobva zvapera, hapana chaimboitika. Ndobva ndamboti atimboendai kuchipatara. Ndobva taenda kuchipatara, ndikasvika ndikaisiwa pasikani. Zvikaitofanirwa kumbotarisa mai, maybe vanenge vane problem. Ndobva ndaisiwa pasikani, ndobva ndanzi ndine growth pachibereko. Ndobva tanyorerwa mapirizi, zvikanzi mofanirwa kumwa kwe3 months. Mapirizi iwawo tikatanga kutenga mapirizi kwe3 months, ndichimwa mapirizi achinzi ndiye kubvisa chini growth. 3 months dzikadarika mimba inobata. Ndobva ndadzokera futi ndikanoiswa futi pasikani, zvikanzi growth rapera, rasara shoma shoma, but haritadzisi kubata pamwiri. Asi zvoti akuti tikunyorere mapirizi ekuti munotenga mapirizi ekuwedzera maeggs kwandiri nini. Kusvika 3 months futi, iwawo hatina kuzopedza 3 months, I think takangotenga 2 months. Ndobva ndamwa kwe2 months kusvika murume ati ndatonoita nezvemapirizi izvi, I think hazvisi kutomboshanda zvinhu zvachona. Saka iproblem yatasangana nayo. Ende ine hangu nemurume tichionesana pane zvida kuitiwa, tichionesana tichiwirirana. Asi pane pamba unozongoonawo kuti pamwe munhu unogona kungokutsamana nechinhu chidiki diki motokonana. Negwekuseni ndotoona kuti pamwe kudai inyaya yechini yekuti hapana mwana. Saka sekuti ndaimbotera mavhidhiyo enjonawo mwana ane matestimony. Pachitiwo ndakauya ndikauchikwa pane pasekuru, ndava nepamuviri kana nemwana. Saka ndakabva ndati iniwo zvangu zvakaita sei zvisingaperi zvangu zvichipera. Saka murume wangu akabva ati tichatsvaga mari ndinodi kuendawo kwasekuru. Saka wabva wasangana nevamwe vakauchikwa panza? Ndangoona vangu vachibuda nemwana. Ndakaona vhidhiyo yekutanga vachiuya. Mwana nasara kuya mukoma ese ndiye akazvara maringeso asati auya, saka ngatimubvunze mishonga. Ndapangachibvunzwa ndapanza. Asi handiti yakaya nemurume wake nhumbu ichiramba. Saka ndosati wabva wasangana nevamwe. Handiti avaenda amai manje ukazi nemurume webarika ka iwawo ndakanditi wasvikirana nawo. Ndatiwaona. Handiti mupostori wokutanga zvakazopera sei? Akupa mvura, wanamatirwa, wazonemba muviri, wazoenda pamberi pacho pakazoita sei? Ndandisina pamwiri. Saka vabereki vazoti chii? Hapana zvakambotaura. Kompostori akati chii? Hapana. Mapostori ekupi? Mapostori anoita zvekutemba bhiriya pasi pemiti. Saka zvayakangopera yakadaro? Yakatangopera yakadaro, asi kuti inini zvaindibata manje kuti ndavhinidziwa chikoro, then life yangu yakungosangana nakungosangana nezvinhu zvakangowandisa, zvimwe zvisina zera neni. Saka handichazivi manje kuti problem yachona iri papi chaipo chaipo. Ndobva waenda kune wechituru, waenda uchinobatsirwa, ndobva wabva wapindawo pamberi, ndobva akutira kupinza vamwe manje vari kubatsirwa, ndobva watanga kujambura.
mapindiro wakaita kuti apa pane panandatojamba pakuti murume uyu anga akakurira kwana mai ake. So ndingati first time yangu ndichitoenda kumurume mwedzi uyoyo ndakabva ndatibata family. Family apa pane 5 months pakabva pabva. Ndobva ndabata zvikamu pakaita 3 months pakabva. Ndobva ndatanga kufamba. Tichifamba kudaro zvikanzi baba vanga vaende kupi kumusha kwavo. Ndobva vabvunza mai ndobva taenda kumusha kwavo kuya. Ndobva tatonosvika baba vachina vakatoti ndaitozviziva kuti hapana chaunotomboita kusvika wasvika pani. Ite mwedzi watakatosvika unotopera ndobva ndabata futi chini pamiri. Ndobva ndakauzvara mwana wandanga ndinaye wandinaye. Hanya yangu yanga iri pakurorana. Wapatiza zvavo kuti sekuti muhadzi atsanangura. Hanzi baba vaita basa rekubatsira. Takasaka kunditsana kuti iwe usiye munhu anenge akazobatsirwa waona kutomita chii. Saka ndati iye panga ine matambudziko akaenda kundobatsirwa nababa ndibagara zvaivo. Waona manje kuti chova taparika iko pachibatsira vanhu. Ndisakakataza kuti mapostori apiwa. Anditika aiwa kutandara zvedu nemutsoko. Kwazoti imwe nyaya ndasandapedza. Nyaya yemufamily manje mufamily mundu mune zvihombo. Mufamily mandizi kuti ndingazvifambisa sei. Kwezi kuya panapa kwandatoita havasi kutozviziva kuti ndiri pani. Kwezi nyaya iyi takatoitanga kuitaura ne2023 kuti ngatimbofambai vana baba vese. But vana baba havasi kukwanisa kuita sei kufamba. Vanongoti hatina mari, inotsvagai mari. Apa isu sevana vasikana futi vese totoronga kuti ngatitsvage mari tifambe. At the end unotozowana kuti umwe achakudza kuti handinawo yagoti ndazodai andazoti ndazodai kusvika zvatongoita sei zvatongopera zvakadaro. Apa mufamily matina mune maproblems arimo mufamily. Mune kakusawirirana mufamily medu. Vana baba vana baba vasara havasi kuwirirana ivo pachavo. Kunoti kuna mubamunini munini wababa vangu vane mwana ari kutorwara njere izvezvizvi. Mwana iye akarwara njere I think atwane kuma 20 years because akarwara njere kudhara. I think 2012 or 2011 achirwara njere. Uyu akaita problem mumba kwake unofambira nyaya dzake. Saka bamunini vakafambirawo vakaona nyaya dzacho hadzisi tose kupera. Ndobva vangosiyana nazvo. Sisi vaya vakangogara. Kwozoti vamwe bamunini vakabaigwa mwana nebanga 2023 akabairwa nebanga mukomana. Ndobva afa. Hapana kana kufamba. Vamwe bamunini futi vanhu vemufamily one. Vamwe bamunini vakangozvarawo mwana uya haakuri. Musoro wake ukabaya kudai sinogona kubaya chigumwe chikatopinda kudai mumusoro. Vanoti hanzi unosvikirwa here hanzi unosvikirwa achitaura anosvikirwa nagogo here achitaura chinji. Because ndakatombovabvunza nyaya yacho kuti kupure zvekumbofamba sei. Ndobvatonditi apure unoanga achingosvikirwa achitaura. Ndomatauro avakaitawo. Hapana kuti kufamba kuti vazive kuti zvii zviri kumbokonzeresa nyaya dzese idzi uye ndiani ari kukonzeresa chii nyaya dzese idzi. Kwozoti bamunini second from last born vakabuda pamba. Ndofunga ndanichiri kuprimary handichazotombozoti gore ripi kungobuda vakaenda nanhasi. Kati hapana kana kutombotsvaga kuti ko nin'ina wedu ari kupi. Saka inini ndonasoti pamwe kuda ipapa pachifamily chavapa maybe pane ari kubata-bata ane zvaari kuita nevanhu mumwe here handisi kuziva. Anditi zvino zvavati havasi kuziva kuti uri kuno vakazokuona uri kuno. Ndozvandiri kutoda izvo. Kuti Ndozvandiri kutoda izvo. ubva vati ubva vati saka ngatitibata naye. Handiti kana zvakanakira zvokuti wauya nenyaya dzematambudziko hauna kuuya kuzogara pasi kuti uwedzere zviripo. Handiti saka ivo vakaona kunaka kwazvo vaviri kana vatatu vabva vati no nyaya watanga kai ikatitisi tibatane tunoti chichiri kunetsa chii mukati memhuri menyu. Handiti kana ndatenda.
sekuru kamuzwa muzukuru wenyu atanga nekupedzisira akazodzoka naye zvake kubva kuprimary ari form 2 atitika asi chikuru ndikuona iye zvake wakumwa matambudziko aripo asi chikuru chimanje chacho nenyaya yekuti mbereko iri kuramba zvakaine mwana mumwe chete uye zvakanaka kuti mumanagement yeru yechitatu aiwa isusu mukoma babe tinozvitogamuchira ndokuti muzukuru uyu munoona nyaya tinogara takataura ndogara takadzidzisa vanhu vanoti n'anga ndovaroya n'anga iri raiti paubasa raine nokuti izwi rekuti n'anga munhu anongoti n'anga tichingokura kana kuti tichiziva mutemo unoti kana muroya aita chakaipa n'anga inoti ngatingomudzosera so maprofita havakwanisi kudzosera zvinhu direct vanonyenyeredza chinhu chinorwadza ndechekuti vakakanganisa mwana mulife yake kuspoirwa nemunhu ane mweya mutsvene kudarika inini n'anga nokuti mweya mutsvene wakaona ukakanganisa wakaudza baba vacho vana baba iya vanotaura kuti mwana wako ari kuhura nokuti kana ukamutarisa sona akagara pakati handina nhumbo auvhunu unongoti anayo so ndinorwadzisa stereki nemashoko yake alhamdulillah mweya haufanira kutaura zvinhu zvausina ndiri kushamisika mweya iri kuputsa mweya iri kukonzeresa kunyanyisa muprofita akaziva kuti musikana ndiri kumuda chihure chake pamasowe achiperi sekutaura kwamuri kunzwa musikana akatenderedzwa nemweya mweya ikabudisa mashoko but munonoti mweya yanga iri 10 kana kuti 5 but pa1 mweya iwo unenge uchichiwa wakataura kuti pane mwana iwo ndiwo akakonzera ndiwo akastopa mwana period saka unofunga kuti mwana saka anga nechokwamba muprofita nhasi uno mwana uyu akamupa jambwa padiki so imba yanga ichienda amanzwisisa padiki so mbichana imba iyo yanga ichitosiyana bozo murume anoti iko ndine vana vangu iwo nevana vako saka chaturikuita chii enda unombofamba nerimwe rwendo handiti so zvinhu izvo zvakagadzirwa nemuprofita nokuti akatora mafunde akataura nemishonga nemafunde kuti iwewe unofanira kuti umire period unofanira kuti utevere ukatevera udzoka futi pamasowe panapa ndikurapi hatimanzwisisa so mishonga uyo wakabva watachipindura pachiplanda totichipindura wakabva wapindura ndobva anomisa nguva ndobva wamweya wakabva wanoti okay abvunza zvakanzi mweya naasi kuteera akasaka kaboyfriend keke kakumukanganisa kamurume kake kari kudanana kakondikanganisa bheta tiita kuti ane nhumbu alhamdulillah akapinza mwana muwanano nemunhu asina nebasa rese mwana akazosarudzira munhu anoda munhu akasarudzira kuti ndiye wandichagara naye but zvikanzi aite handii masona saka tonoti mweya iyi ndatsainayo iri kuisa vanhu muruvengo iri kuisa vanhu mumatambudziko nhasi uno mwana akuti apa nhasi alipa bose aifanira kudzidza abereka akatoti handichachidzisa mwana hure asi neiye onai kusarongeka ndosaka isusu takaisa matare kuti tina ana mbuya vanotarisa vanhu vechikadzi masare olati nhasi uno mweya ndiwatinopa mosva ndiwo wakapa urwere wese nokuti iwo shuwiro yawene yanga iri kuti mwana aite chi growth inokonzereswa nekuti patime yakaita mazuva 3 months asingaende period ko iyo period yacho yaenda kubi because mwana kana angotangata period achamira nekuchembera saka mweya ubva uya ubva anovindika mwana nhasi uno mwana akuoneka ane growth mudumbu kumugadzirira chirwere hakuna zvinhu zvakadaro zvokureva kuti mweya iwoyo wanga wakaipa munhu asina kunaka zvachose saka tongoti alhamdulillah tinokumbira musiki kuti anzwire nyasha mwana nyasha dzadziwana nokuti pane umwe mushonga wanandisina unopisa masare unopisa growth chinonzi growth muchibereko isare nemafibres ndo chavanotaura pachirungu kuti growth saka isusu masare tine mushonga wokuti akamwa yanobuda handisi masona saka isusu tikukumbira kuti ipapapa tinoda kuti timanikidzire kuti amwe mushonga iwoyo asi
ndouya wamakaona pamazibaba paye yakabva kubotswana unonyinduka miri wese pamwe pacho nokuti chirwere chinobuda kunze. Handiti mona achisi chirwere chekuti apa mangaisiki kana kuti chii, asi kushinwa mumure akusi kupera, nokuti kuri kutenderera kunge chimbala. Munoziva sadza rechimbala munogona kudya muri 5, handiti munodya sadza samugute, nokuti isadza rakarara rine testi yesadza, rine testi yekutondola yechando, ine testi yekulala. Saka alhamdulillah uyu nasi andongoti afamba munzira yakanaka, nokuti mitombo yake yese iripo. Tiri kumusunungura, tiri kumuita zvakanaka zvese. Alhamdulillah. Ndinongoti aiwa nevese veukama, izvo hazvisi dambudziko, veukama vanobatsirika. Hakuna musha unosala vese zvirema. Ukaona musha uchizana zvirema nematambudziko, ivo vana baba iva nevana vamakuru, mazuva ano uroya uchisina ana baba urimo muvana adikimo. Handiti saka uroyiwo tine chiutarisa wese kuti Mwari tibatsirei pakati peurwere iwoyu. Mwari tibatsirei, nokuti iko zvino zvomukatarisa paari zvino musikana uyu hosha yari kusangana nayo ihosha yekuti akuda mwana, murume aripo. Hazvi kureva kuti akashaya kana kuti akashata, murume aripo asi mwana hapana. Chiyambi chankani kutanga kwenyaya kwakauya namadzibaba. Madzibaba hakuna munamato unomisa period yemwana, hakuna munamato unoendesa period yemwana. Madzibaba munoona kana tikada kutaura musoro kugeza. Mwari vanoda kugara munhu akachena. Mwari vanoda munhu, hazvisi kuti munhu akaruka madreads, munhu akachena hembe, munhu akapfeka perfume obva kuti Mwari anzi mwani munhu iye abuda pana Mwari. Ko ivo madzibaba kana achiti havade perfume asi yamhondo remusha mhondo remusha chaiyo igere haitaure zvese izvozvo. Munhu wemuprofita anofanira kugara akashambidzika, anofanira kugara akachena. Subhanallah. Tichivhara chirongwa chisekuti pari panoda kuti mbonyatsondijegesera tichibudisa muzukuru munyaya pakuuchika murume nemukadzi vanochikwa vese pamwe chete here, mudzimai anogona kuuchikwa arege here, murume anogona kuuchikwa arege here, vachidzinosangana nemudzimai wacho panonyatsofambiswa sei? Ya pakuuchika zvinoenderana nemajini kuti ari kuti chii, nokuti mudzimu ndiwo unoona zviri mukati mechinhu chemunhu, nokuti uye ane mafibres kana kuti sare, saka ari kufanira kubviswa dambudziko ndeuyu. Kuda kuti baba masa iyayo paari kusvika yari kundosurusiwa nesare. Mandisa saka kana uyu achiti handina mwana, uyu achiti handina mwana, handitika vasangana vese havana mwana, handitika ndo pavari kuuchikwa vese. Asi uyu ari kuti inini mwana ndakabereka, tikaenda kwadhokota, dhokota akataura kuti une chipundu mudumbu, kuda kuti munhu ari kufanira kugadzirwa ndeuyu. Murume zvake anozoti aiwa ininika mamugadzira pati ndoda kuti simba racho pamwe pacho mukandiwedzera futi tinomuwedzera, zvichienderana kuti baba vanozogamuchira sei kana kuti amai vakuudza sei murume wavo. Hanzvadzi ndakubvunza mubvunzo ndakanangana nemhuri kwako, actually hausi mubvunzo asi ndoda kuti shoko rauri kuda kupa iwe kumhuri kwako vari kuona programu ineyi nematambudziko amuri kusangana nawo mukati dzinza rekwenyu ndekuti chii? Ini ndinoti kune vese vachaona programu iyi vari nedzinza rangu ndekuti ngavati batsirewo sevana vatifambirewo, nekuti ivo vagwa zvavo vakunda vatochembera chasara kufa. Isusu vana tisitosara tine maproblems ende avasisi vari kurwara nenjira vakanzi vashayika nhasi, pamwe zvichaenda pane umwe hatizivi, pamwe uyo akabayiwa nebanga hatizivi kuti zvii zvakakonzeresa, pamwe vachangoramba vachingobayiwa futi. Saka ipapo nongoti de vakwanisa kutifambirawo, varapisa vanorwara nenjere, vavhara maproblems ari kuita kuti vanhu akabayiwa nebanga avo vakangoenda titozivi kuti vakaenda vakaonei kana kuti vakatizii, hapana ari kuziva ende ivo havana kana kuda kuzvifambira kureva kuti maybe vanogona kunge vachizviziva vasina kunzaisoa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with